Yes. Amen. Hallelujah. Amen. My agreement. Amen. That's for rain. That's for rain. My agreement. That's not Amen. Amen. That's what for rain. No, babu kwemendela ukona hapa. Ukona hapa. Ndio wapi? Right, vasimudze baba kwemende. Ngava uye vamire pana mai kwemende. Lapho size lapha ngokupompa ukuthi sibe Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Baba na mai gwemende vari kuti ivone sota uya pano nepamsaka pekuti takokwa. Angilawa manengi amazo kucho. Kukoka kwakadi? Kukoka kwakanaka. Saka natakoka vanhu vakauya, ngatiradze kuti tavakoka, ngativafarire. Hallelujah. Hallelujah. Mina ngikwemende ngiyabonga ukukhoka kwezwe bafikile endlini laphana base besinxusa ukuthi sibuye ngapha sizobona ukuthi ukhamba ngifice lapha ngafika ngakukholwa indawo angele ichurch ade ngangele ichurch but ngibone ngikholwa ichurch ile. Azindangani singapinde church ino asindane kuthenda ne church ino. Ngoba ngize ngacina ngibuza ukuthi ingenela ngaphi ngibuze kuShongwane ngizohlongana step bakhona bangenela lapha bengakwazi umuntu kulenye branch engenela khona. Hallelujah. Azindaguma ndakubvunza ukuthi komunopindire kuiponda ndisingazivi kuti pane vangu vanotopindira pano ndapindirwa nababa Hlongwane. Ngemva kwalo umbuthano bengizaba lesifiso sokuthi ngibone abanye bakhona abangenela lapha. Amen. Hallelujah. Baba gwemende vari kuti kana tapedza mutambo vane shuve yekuona vanopindira pano. Angisela amanye amanengi ngawacho ngiyema khona. Amen. Vanopindira pano. Hallelujah. Ubaba obuyayo ubaba umvangeli uMaphalala ungenela khona apha eCountrypark ku room 8. Lame ombonayo umama uSiziba ngingenela khona apha eCountrypark ku room 8. Yes. Amen. Siyathabukazana lani sesizabonana lani lo. Siyabonga baba. Imepindira pano. Chimba imama uthi inini pano ndinopindira. Hallelujah. Mrs. Kwemende mina ngumama uMaisiziba. Ngingenela khona apha lo baba uSiziba ukhona ngingenela khona apha eCountrypark ku room 8. Singena lapha ngo9 o'clock. Siqalisa umsebenzi ngo9 o'clock. Kodwa ngesikhathi ezinengikhola ukuthi leke lizwe ngabo 8:30 sesihlabela khona apha. Yilo ibandla lezwaphuphu zwaJesu Apostolic Church eliyabe selikhona khona apha eChurch. Amen. Hallelujah. Mufaro wetu mufaro chete kubana mai na baba Gwemende. Amen. Amen. Joinda vamugeseta mkurukura asi ndinoda kugamuchira baba vangu. Amen. Tinofara mukaona mawana hama auya pakati penyu akavaonemi tendai Mwari. Amen.
hazvingoitiki zvega, Mwari vanoronga zvinhu nepurpose. Amen. Saka ndina baba nda kuti havangaende vasina kutikwazisa vauya pano. Nemu hamungaende musina kudi zvichida ipapapa panogona kutoita tatoone dzimwe hama. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Aiwa, moyo wangu ni mfaro. Ndoda kuti ndikukwazisei baba bishop na mai pamwe chete nevateedzani venyu vose mukati mekereke nehama dzose ndinokukwazisai. Moyo wangu wanyanya kufara zvikuru, asi waita kakushushikana nenyaya yokuti ndakavakira paseri pechikoro apa tikayambuka karukova dzimba dzekutanga idzi dzakatarisa kuchikoro. Saka ndakasvikawo handigare kunoku, ndinogara kuVictoria Falls. Saka ndazoti ndakarara manheru ndiri kumba uku ndikanzwa kuimba kwechipostori chaiko chaiko. Saka ndanovhura dhoo rekubathroom kuseri, nokuti mabathroom edu akatarisa kuchikoro, ndichida kunzwa kuti ko vanhu vari kuimba kupi, nokuti chipostori ndanyatochinzwa kureva kuti vatomuka usiku ihwo kuvhura windo. Saka ndinoti rambai muri pachipostori ichocho, nokuti nziyo dzandanzwa dzichiimbwa nokudairirwa kwadzo muchiri munzira chaiyo chaiyo. Saka ndazoti ndamuka makuseni ndiri munhu ari kufanira kudzokera izvezvi kuVictoria Falls. Saka ndoda ndinokwira bhazi rinosumuka na 12 o'clock kutauni. Saka moyo wangu wangodzwa kuti regedza ndimbomuka ndiuye ndizowana munyengetero chete wokufamba. Aiwa, moyo wangu wafara neshoko randazosangana naro pano. Moyo wangu wafara. Ndanzwa kusunungurwa, ndanzwa kuti neno kwandiri kuenda kukumba uko amai ndiri kunosangana nawo neshoko rangari pano. Aiwa, ndinotenda vadikani, ndinopinda, ndinonzi baba zinumwe, ndonzi baba zinumwe, ndinopinda kereke ndiri pasangano rinonzi Body of Christ. Ndinoona kubhuira kwamati muri kuenda kumusangano ririko ikoko pachikuvire kwana Mavhimira. Kana varipo vanovaziva vanonzwa naMavhimira, ndo vana madzikoma angu ari ikoko. Aiwa, ndoda kutenda Mwari vedu vakanaka, tiri mumunda mumwe chete, zvisinei kuti makereke asiyana, asi tiri pamunda mumwe chete. Aiwa, ndinotenda ndisingakupedzerei nguva muzita raJesu. Amen, amen. Tinogamuchira baba togamuchira muzita raJesu. Itirwai zvakanaka. Tikakurukura zvakanaka togona kuzivana pachikuviri apa. Anditika ndazvibata kuti no ndezvemweya izvi, ndezvemweya uchipfugama. Muzita raJesu. Amen. Regai ndihashigone kuti tiende tisingaziye baba uyaiko.
chimba imango yamesa kune vamwe futi vatati tisina kuziyana zvakanaka kati uyei tifarire nguva yatapiwa naMwari tichizivana uyai ngatifarire nguva yatapiwa naMwari tichizivana zvakanaka